Zvamu mamuri yangu ripomba mjara. Zada shanje kakara kids. Ayo asi munozochireka guys maende mbokudze chino vanhu. Ini ndaona kuti inini zvangu ka. Sis pashe zvangu ona ka yamwa. Ini level ripoka. Tikairamba nchiatenda unini yedu kuma praise worship ma practice haya ka. Kana ka 2 kana ka 3 handogumisa ndakunyasobata chunhu ko ndoto zonyasozondibika panyaya unini. Zvinotora tumabhedhi mudhara ndikunyepera. Unaona kana shandika kakutonaka nenini here. Ora kone shandika kakutonaka. Igari mna ne voice rengi munakadzipwa ni chinzi. Inzwa pano. Wakubona pana kana chiri zara ka keyboard. Ungati kachoki kakaita zvokude tumoko, ungati kachoki kakaita zvokude tumoko. Kakaita zvokude tumoko. Kazonenge zakadai. Ayo indina hangu voice rakashandiswa. Ani unokazodai kakagara pakasturu apa kazoonekeka. Kari kuti kakakeipe kakaita zvokude. Pana wangu. Aiwa ndizvibvisa youtsanzu nevoice rakadini unyepere. Aiwa azoona pano tautaura chokwadi ka. Ini voice rangu rakashata zvaro ka. Handisi kuramba ba. But ona iwe unobva tozoronga watonyanya nekuti dzaka keyboard wakadai masera tatu. Aiwa pani yangasereka. Aiwa shati. Aiwa ngati commentisha ndezvipi zviri nani. Doti zikutarisa mpana. Kuramba kazotarisisa mpana achiridza keyboard. Mastanza ronga tungaringe tomutoriro. Aiwa anondikunda fonawo ka asi hamba neyo ndikangorwa noti 2 days yo chipractice zvakasiyana ndinokukunda mpanewo handiri mpana ndomukunda aiwa unozochere mpana yenye kuti ausoziva bati madhini zvakempana unakanotetonazvo wakakabwa zvo ndakarachika ekezi saka ndopane daka rake wakakabwa narachi aiwa iwo usina kuona rere baby. Pana anokuda unozviziva but anonyara kutaura chokwadi unokuda mpana. Aiwa asikataura chokwadi hausida beberi. Saka tibaina kwera. Andiri murimesa ndi mavamisa emutavidze pesa. Bari boy renongorita shame ndakakwanisa una kuti kare mafia. Ana 2. Ari kuti practice pera 2 zidza4 that's 10. 4 o'clock. Yeah. Pamboya ndakazviweza. Pakujerana.